Hongu hama vadiwa, tiri pano tichitaura nyaya yaJesu naJohane Mubapatidzi, tichiverenga kubva pamagwaro gospel raMark kubva chapter 1 kusvikira pa8. Kanzi kutanga kweevhangeri yaJesu Christu mwanakomana waMwari, sezvo zvakanyorwa nomuprofita Isaya zvichinzi, tarira ndinotuma munyaya wangu pamberi pako, uchakunatsira nzira yako, inzwire unodana murenje. Gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Johane wakauya achibhabhatidza murenje, achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka, vakanganwirwe zvive. Nyika yose yeJudhea neveJerusarema vose vakabudira kwaari, vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani, vachizvirevurura zvivi zvavo. Johane wakanga akapfeka nguo yamakusha akamera nebhanhira reganda muchiuno chake. Waidya mhashu nouchi hwesango, akaparidza achiti, shure kwangu kunouya mumwe une simba kupfuureni, wandisino kufanira kukotama kuti ndisunungure rukanda rweshangu dzake. Ini ndakakubhabhatidzai nemvura, asi iye uchakubhabhatidzai noMweya Mutsvene. Amen. Ndingangoti ndiwedzere zvishoma kubva pavhesi 9 kusvika pa11. Zvikanzi namazuva iwayo Jesu akabva Nazareta muGarirea akabhabhatidzwa naJohane muJorodhani. Pakarepo achibuda mumvura akaona denga richizarurwa nomweya uchiburukira pamusoro pake senjiva. Inzwi rakabva kudenga richiti, ndiwe mwanakomana wangu unodikanwa, ndiwe mwanakomana wangu unodikanwa, ndinokufarira. Amen. Kufarirwa inzwi rakabuda kubva kudenga richitaura pamusoro paJesu. Zvikanzi paakabuda mumvura, Jesu wakabuda mumvura. Kokunzi kubuda mumvura kunomboreveiko? Tinonzwa kuti gungwa vanhu, zvinotaurwa ikozvozvo kuna namuprofita Johane nebhuku rezvakazarurwa. Vanotaura kuti gungwa vanhu, ndimi dzevanhu, vanhu vakasiyana siyana vanenge vakaungana. Takaenda futi kuna Zefanaya, muprofita Zefanaya unotitaurira kuti vanhu vakanga vakaita sehove mumvura. Tichitedzera futi mashoko aChristu Jesu anotitaurira kuti uyai kwandiri ndikuitei varedzi vavanhu. Zefanaya uti vanhu ihove dziri mumvura, zvichireva kuti pane chimwe chinhu chisina kunaka pamusoro pegungwa. Mvura yakanaka. Kana yeKristu anotiudza kuti mvura yakanaka, ndinokupai ini mvura inoponesa, mvura youpenyu. Asi apa tiri kunzwa kunzi kugungwa, kuriridza kwegungwa. Jehovha une nzwi rake rinoriridza kupfuura gungwa. Unonyaradza makungwa, unonyaradza madutu ose ari mukati megungwa. Saka pane chinhu chisiri right pamusoro pegungwa. Gungwa revanhu. Kana zvichinzi uri mugungwa, uri pakati pevanhu vanoita zvakashata. Gungwa harina kutongonaka zvachose. Gungwa rinoridza, asi Jehovha unonyaradza gungwa. Jesu unonyaradza dutu remhepo. Wakaita sehove iri mugungwa inomirira muredzi. Kana muredzi achikanda rutava rwake zvichida chirauro, iwe wobayirira ipapo pachirauro, kana kuti wobatwa murutava. Kana uri hove yakanaka, hanzi inoiswa kupi? Inoiswa parutivi kuti zotengeswa, dzakaipa dzinokandirwa mugungwa zvakare, nokuti dzakaipa. Yakanaka yatorwa ikaiswa parutivi kuti izotengeswa, iitire muridzi wechirauro
kana kuti muridzi werutava, kana kuti iye waanenge achishandira mari, tomuti rimiti reprofita. Kristu akapawo muenzaniso wekuti rutava runokandirwa mugungwa, hove dzakanaka dzinochengetedzwa, hove dzakaipa dzinorashwa. Zvikanzi tiri hove dzakanaka dziri kuchengeterwa kuna Mwari, kuti tigoshandira Mwari. Saka tinokwanisa kunge tiri mugungwa asi tiri hove dzakanaka. Mukati mezvakaipa tinenge tichitakamira, kana kuti outstanding, tichiita zvakanaka. Handina kumbobvira ndambofunga kunzi kubatwa nerutava, kubatwa nemimburi chingava chinhu chakanaka. Nekuti tinozvinzwa kana kuna muprofita Dhavhidhi, mwanakomana waJese, achitaura kuti vakanditeera mimbure, vakandicherera hunza kuti vandibate. Achitochema kuna Jehovha kuti arwirwe pane mimburi, ibate ivo vamene. Kunzi iwo ndiwo uri mubhoti uri kukandira rutava murugungwa. Wowira mugungwa wobva wabatwa nerutava, uchabuda papi mugungwa? Muri kuona matauriro avanhu vacho, nyambo kana kuti kudetemba kwavanenge vachiita kuya kuya, nezvavanenge vachireva mukati macho. Zvikanzi wakandira rutava mugungwa, wawiramo mugungwa, wabatwa nerutava, uchadzokera mubhoti sei? Wofira mugungwa imomo. Nekuti wakanga wamuteera hunza yekuti abatwe kawo. Abatwe nei? Abatwe nezvakaipa. Kana abatwa nezvakaipa oita sei? Oparara. Saka nyasungwarirai vavengi venyu. Vavengi venyu, chekutanga chaunofanirwa kuziva pamusoro pemuvengi ndechekuti uparare uri pasi paSatani. Chechipiri ndechekuti iye akukuvadze. Asi kutokuvadzwa kwakanyanyisa ndekwekuti unopararira uri pasi paSatani, uri mugungwa. Handi ndicho chakanyanya kuipisisa ichocho. Yatichingwarirei. Zvikanzi Jesu wakabva Nazareta muGarirea akabhabhatidzwa naJohane Mubapatidzi, hanzi wakapinda mumvura murwizi Jorodhani, wakabva wabuda zvakare. Kana tichitaura pamusoro pezvinhu zvatataura zvose izvi, tinenge chireve chii? Nezvinhu zvose zvatataura zvemvura nehove nechii? Hanzi Jesu wakapinda mumvura, wakaenda sei? Wakafa, wabatwa murutava, kana kuti wabatirwa mugungwa imo, wakabuda. Wakabuda sei? Sehove yakanaka, semunhu usina kukundwa nowakaipa. Zvikanzi ipapo akaona denga richizaruka nomweya mweya mutsvene uchidzikira paari senjiva. Zvikanzi inzwi rakabva kudenga rikati, chii? Ndiwe mwanakomana wangu unodikanwa, ndinokufarira. Amen. Amen.